Katenge gwanani gogo idzo. Mama wori wani busezi. Ezikokezi ezibusu. Wakandulira pani mwanangu mwarumi. Oyora bakedde oko abanakazi babo. Manje nomba akandulira ezikupera nindakaputika mesaya. Iramakore ari musanu atatu. Acharaya kuti ndisisike 10. Anzi bakandulire ngarangu ndiyakanitengera marukuzi saka kwaita makore 10 years ago. Saka kuti aone mari yekuti avatengere kuti mwezi zimanje kuzi. Ndio unopfeka for 10 years. Havana zimwe bhutsu here wewe musikani. Havana kureva makore ekufa mazisho zvinotova ne 10 years. Ndasenga nemwana wangu mukomana anogara kuno nevakazi vake ukumusha kwazi. Saka asati ambonditengera zvinhu. Ashaiwa mari yekuti kani mu. Vana vananga iwe. Zviri sei guys. Oh my goodness. Tapa musha number 3. Tikakaiwa. Tikati potenderera saka nhasi tiri pamarathoni chaiyo. Tikwasei leo vanhu motobhodho munonzani uye pamusha pano panonzi pani. Pamusha pano panonzi pamuzunga musa. Imunonzana. Ndinonzi tendai muzamba. Zamba. Pano pamusha mune muchiche pana papamusha. Muri mwana pano pamusha. Muri mwana. Wait, zvinakushata. Hande kuna mbuya. Ndopana kugara na access pana. Tira na mbuya na access what are you? Accept ndauye. Accept out. Sorry muketa zvenewe muno. Mofala. Sure. Usekirire chishako. Access to my door, to my door. Vari kuvaka. Chiri kuchaonengwa chitoita icho. Yoi, vanonzwa. Mama, meyevo vambama. Evo. Havanzwi mushe. Chiuya access apa. Bonga. Anditi wangu achigara nambuya ndi access. Alright. Zvina kushata. Mother uyaiwo apo zvenyu. Ani bakalalo ndi bapeshoma. Baka bimbiri. Kwazi magara papi ndimupewo chigara. Amuti bakara kabotupa. Hanzi? Kwaza mwagara zvakanaka here. Takagara isu gogo. Muchizoita kunochitora kupi gogo? Vanonzwa shona? Andi. Guys, kuno kubinga kune mhepo imwe yekuti noti eke nomungazvizishi hamakumbo tangwani mapuring sokisi zvokwadi. Tichiri ipapo muinterpreti kuti gogo vatiudze kuti vanonzi gogo ani uye vane makore mangani. Mamu ndinani zinagano mpuma yamawana yange. Nemakore tandikurongadira zivape kamboka kuti vama vakafa kandisire munini. Wambe zinagano sansa mutupo. Izina rangu ndime muzunga musaka. Hanzi muzunga musaka. Hostela vanonzi muzunga musaka. Hanzi makora ndazi vinokuti vabereki vangu vakafa ndichiri mudiki. Alright. Tambo kushanyirawo tabva kuHarare. Harare. Muzwa kuHarare. Kumusha kumasvingo. Mama munzavo kumasvingo. Ya. Mokuziva here? Kumatekumbuka kupera kutazidepe ndandiko. Kutabvaka chidepe ngura kuzivana. Takumbuka kudhonda mburimbo mutidhondero. Hanzi? Kungounzwa kungotaura chete sevanhu vangotaura awandiko. Alright. Hazvina kusha. Saka pano manga muchigara nani? Vafutaure. Mamukalana, nanti mamukala ase. Mamukalani? Andi mamukala muzuru aluna ndipegera nguoyo ase. Olokuti munyandi mwake dokali hoyo. Ase kuti vaina vapota oyu kupega do yuri wapota nguoyo prime minister gundipegera. Hanzi. Kwazi ase kana aenda kuchikoro uchero. Achabika uyu murume wamabhodhi vake uyu prime. Kubika nekuti sei?
kupeka. Oh, kana uyu asi aenda kuchikoro primary ndiye anoenda anozosara achibika. Primary ari fomani. Ane makore mangani? Akamboenda kuzama here kunotsvaka ifomu 1 akanzi kudi angodzingiwa ndovhara mwareka asingadzidzi ndinoenda daily ndingodzingwa asi ane makore mangani? iko private 201 antu ari kuyambukira ikayambukira saka tukura kuchikora chadu chidiwa ko uyu unotora shona here chitawo chimhoresa vanhu Hakuna deni. Zira September. Zira 13 years. unodza kupi? Kumarube primary school. Ushamwari yako ndiani? Joy. Saka ndiye chipi zvaunoitira gogo wako? Kuvachira. Akuvapfekera. Kuvapfekera nekuti sei? Akuvapa manzi akusamba. Akunywa. vachera mvura yekumwa nekugeza Nechii? Ko kwagezesa? Vanogeza vega? Ko kuenda kutoilet? Kuenda vega. akaita tambo akaiona. Koeke kana usipo Primary. ko primary asipo? Wosomirira madzoka? Iwo wane makore mangani uchigara nagogo? 6 years. Koti mama varipi? Mchembu. Vari kuitei? Vari kubasa? Vakatwavira. Hanzi? vakarohwa kumuchembu Koteni varipi? Mama vake natizva vari kuchembura? aiwa dedhi Zikusai makore. Mama vaiti vakaita sei? dedhi akarambana nemama Dedhi vake ndove panapa? Mama mbuya wamai? Ava ndigogo vagogo? Ndozvakaitika. Mama vake vakaroorwa kumwe. Gogo vake ndivanobva pano. Ndobva vadii vashaika. Gogo vake chaivo vekutanga. gogo wake ndoapa nobereka mai vake Gogo vake samai accepting ndo zvakaitika zvo. Samai accept vobva vaenda kundoroorwa. Ndobva vadzosa accept pano. Alright. Iwe ndobva vaenda kune umwe mhuri speed battery. Alright. Ko saka anotenga ma-school fees nekutenga chikafu ndiani pano? musana nawo ndimugara abazukuru bano mamu mwambe kuti ngali mapenzi ndimusana nawo ari mukatazya kupona kumuni kupona abazukuru bano kuti muri kutama biyenyamba ndiri kutama abazukuru vangu ava mbindikedza avo ndandizyedze vana vaingipe vana mbinda vari kuzara vavari kufa oyu vainayo oyu ungu wengu mwana kukirawe avarumi vaviri varaminzi yavo ndiratama zya kusama ndiratama chakurya ndiratama mirimu otutupongo ndakazotura kuminyaka yakamana nditakari kufora ichumari ndakadzuri tupongo tutatu poina akamalako achakurya achakusama ivanireniye pawawo notutupongo twakaniswa twavhuravhura nonga pawawo achakusama amabhuku avanikenire mapeni avanikenire malula avanikenire nitamo njinjira ayanhu andiwe mwana wachanakaziwa kuti mbaviri pe ngumwiviyo varumi mbi vaviri vakedze nsini avanakazi vavo
kwewo hausi kuchengetawo mai here iwe? Wakaya rini iwewe? Pano wakashengera kuti iwe utochengetwawo panapa izvozvizvi. Handiwoda kuti uda wachengeta saka wakaya nechikafu here pawakauya? Wakaya nei? Saka uri kudya chikafu chani? Kava watiriko kavaoni kava. Saka wo wakazokuruka udi kuita mari chokufata. Gogo vakapesa kuwo vakatanga kusaona rini? Kwa same standard wapalisa. Mwana wangu. Oh, uri grade. Wakatsamwe zvo. Hauna kutsamwa. Unonzani? Adam. Adam ani. Oh, unodza kupi? Unodzidza kupi? Oh, shamwari yako ndiani? Sekio. Auchidye kwa makuseni? Tanzania. Ichikele. Erere. Oh, alright. Dakumboona tambo yawo hangu chitenderana ndauda kuti uya ari kuita zvechirungu. Vaudzei. Ko bhutsu idzi ngatenge gwanani gogo idzo. Mama wori wani busesi. Ezikokezi ezibhusu. Wakandurira pani mwanangu mwarume. Oyora bakedde baoko abana kaziba bo. Manje nomba akandurira ezikupera nindakaputika mesaya. Iramakore ari musanu atatu. Acharaya kuti ndisisike 10. Anzi Bakandurira ngarangu ndiyakanitengera maruko saka kwaita makore 10 years ago. Saka kuti aone mari yekuti avatengere kuti mwezi maoze. Oh, ndionopfeka for 10 years. Havana dzimwe bhutsu here iwe musikani? Havana kureva makore ekufa maziso zvinotova ne10 years. Ndatenga nemwana wangu mukomana anogara kuno nevakadzi vake ukumisha kwadzo. Saka asati ambonditengera zvinhu. Ashaiwa mari yekuti kani munhu. Vane vana vangani? Iwewe. Mumwe wacho ndiye akandororwa. Vasikana 1 vakomana 2 vane mishina vanogara. But wati mwana wemusikana kaukanapa? Mwana wangu ini. Mwana wenyu? Saka imi muri mbuya wauyu? Wauyu? Aiwa. Ndati anogara nambuya vake. Mimi ndimai mwana wangu. Oh, ndapabata nawo. Muri wani musikana vakomana 2. Wani wacho mukomana ripi? Vane mishina vakakura. Zvinonetsa kuti vauye. Akaiti ndeuko kuti ko uyo iwe. Ko uyo mukomana mababa vabereki vake. Ndini vabereki vake. Pana papakana vana vagari kezi. First born yangu iyi. Second. Ndewo simchembu. Akatarambana nevarume nemurumanga ande vanavo. Vakadasudwa nemunhu. Vamatanga kuti vaneko. Saka iyi ndio tambo iyi yaitoni? Tambo lauzo. Nawe. Kana rigavasoro. Saka ndio tambo iyi voira izeni. Ndio tambo inosvika nagogo kutoilet. Ndio nakauya nepfungwa iyi. Ndio. Ndio cute.
Vaimbe wani vimbo vangu. Chimboti imbirei. Sure. Krisi, ndakusumira sumira dai. Hapana. Ukuita sei zvako? Danduwe, galeza, siyandanduwe, imenda chea. Siyandanduwe, siyandanduwe. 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 Siyandanduwe, imenda chea. Hati sivi? Taunzwa izvozvi. Mama chizoreva kuti chi? Zifuna wena. Siyandanduwe chi? Zvinoda iwe Mwari. Siyandanduwe zvoda iwe Mwari. Ini ndacheva ndata mudiki. Kuyanga chimba chiti kuti? Ndozvakachimba kuti zvaMwari zvinoda iwe. Ini ndaita mudiki. Wow, that's nice. Reza murotu. Timumbeza. Reza murotu. Timumbeza. We have to put on coming about you good for the people. It's so they all know that. Ani? Primates. Primates, what do you mean? Oh, primates. Nema kuri mangani. Iwe cute. Primate ya bani. Bila kunjani. Ibu dah kui. Saka kaba kai njani. Mano furo masei. Ise mende wasanza kwa mata. Anta ngise mende. Inga hai. Sandi uno kuchivaka hizi. Uvo pudi. Wadziswa nani? Ukambo isite. Ukambo jita. Kupi. Wale saka pa unofarira kupisha matamu. Magomba mumakorokoza. Unorwadza unoziva here? Ingena. Wakamboinda here? Handisati. Ikurwadza kuno